South African citizen Betty Ledwaba has ridiculed Zimbabwe's newly introduced currency, comparing its appearance to soccer tickets. Aiwa Zimbabwe Osekwa South Africa zvinzi aiwa new currency iri kunzi new structured currency. Aiwa structure yayo aiwa inoita kunge aiwa masoccer tickets. Aiwa tisada mina mashoko ataugwa paFacebook aiwa pasocial media ichisekwa pamusoro peZimbabwe ndopano kuti subscribe like wotina on the bell icon. So tipina mna munonji taking to Facebook yesterday, Ledwaba remarked, "It doesn't look like money. It looks more like the ticket I got from computer ticket during a soccer festival. Zimbabweans won't go back home for this thing that doesn't look like money. Only ZAR makes sense to them." Commenting on the situation, Amosiano ZA remarked, "Let's hope it won't zigzag like others. Zimbabwe has launched the ZIG currency in an effort to combat inflation." Saka ndo mashuka tukonde aiwa Zimbabwe inoseka ku South Africa zvinzi aiwa structured currency yavo aiwa mari yavo inoita kunge aiwa matickets esoka matickets ebhora anopinda mumamatch avanotenga. Ationa kuti Zimbabwe yakatointroduce currency ichida kutokombata ichida kutomisa inflation. Ationa kuti Zimbabwe yosekewa. Samuri Zimbabwe chibotudzeo munoti kudii pamusoro pekuseka kwenyika yenyu aiwa kwayaitwa ku South Africa. Kune comment section medu mubotudza mafungiro enyu aiwa musakana subscribe like chinotina on the bell icon.